Say guys for the people. Ndauya neusiku dzakutokusvika kuma10 izvizvi. Guys ndandingongunduruka ndabva goku. Ndabva goku kuya I took my time kuti ndisimuke ndofunga mazvora kuti I was very emotional panoona kuti ndiri kungoita basa rekubigwa here naye Mwari we ivhuzi piriti riri kufamba here kana kuti ndinonga ndichiziviswa nasekuru kuti ndasvika zvadero. Saka sekuru wangu wacho nditi itai jurahoro zvishuwa. Jurahoro ndoda ndichatotanga because lese tikaisa material yedu yeroofing wakavata vanhu vachiofloda unosvika mangwana pasina hanozviona manje because kunetori nenhubu dzatonetsa kusaidi kokoko hatichazi kuti vanhu vari kuya usiku here vachitora kana kuti kudii. Saka I think what I told you last time vamwe wakanditi nyange ukasajiraura hazvibatsiri as long vanhu pasina munhu maybe tichaisaka cottage kumashure kanozogara munhu pamba kana ndisipo ichitenderera hanozviona but right now ndatoti no hazvigoni kuti tiinde kumba muku ngatishingirire nehope dzedu dzatinadzedzo kuti tisvike kupi kwazipo kuna nasekuru Beni. Hazvigoni kuti ndindi ndisina kuvaona plus ndandine marama ndatoda kuti tivape pana pakutanga kuhamwa guys pari kushandwa. Saka I think inonzi fila ndo imwe yanga yashotera saka vatombosara ndakamboita nawo mavideo calls zuro pana umwe asingaziva most of the time ndoita mavideo calls navo nasekuru Beni zvangu kana ndine data kwandiri koko. Saka ndadaona kuti zuro vaite ndikazviona nhasi zvakare ndikaona kuti vava vachinambotumirwa vhidhiyo ndikati anondosvika ikoko nhasi isusu pane kwatiri kuenda. Saka ndipo tichienda kundwa like I told you kuti guys ndine ma-meetings mamwe ari related to business kazhinji kacho I think kana zvezvemabusiness nemabasa ndinowanzoda kuti vanhu vazvione ndaveko hanondozviona because afamba apota mwendo kumwe taurai masvika. So ndazotoudzwa kuti by 7 o'clock tofanira kunge taa somewhere kuti tisasara. Ndasingazivi ndapiwa kuti 7 dzausiku kanzi no 7 dzemakuseni nematotanga kutodi kutopinda paroad. Saka meaning kuti by 5 am ndinenge todi tatosvika pati kuti titangire gwendo kwedu kwatiri kuinda. So vaya vane maparcels ese ayaya please bear with me. Ndichingodzoka ndakutanga kutoti fofa ende ndofunga ndivati nekuda kuti nzungu dziya dzoda kushagwa dzose dzimwe zisati dzashagwa dzese dzoda kushagwa hadzimimo dzimwe zisati dzashagwa dzoda kushagwa zvakare. Saka ini ndichidzoka guys for the people I am begging you in the name of Jesus. Sekuru Beni ndikumbirire kuvana ndorogwa nevanhu vakatenga zvinhu shuwa iyi chino chokwadi hamane shamari vanyepe zvavanenge vataura ndo zvavanozadzisa shuwa iyoyo. Saka ndizvozvo ipapa panyaya yemaparcels kuti izvi dzatokuma to 10 asi andatosvika kumba kwacho nekune maparcel ayo. Saka kuna mwana wandakatopromisa nhasi kuti ndichasumira pabhazi zvouya kana vamwe ndikati ndizosangana nemumutauri zvaramba zvese izvezvo. Saka ndatozotaura nevamwe vanhu vandakatopromisana navo kuti ndombiro mundipe kusvika maybe let's say Monday Tuesday I don't know kuti ndenda kwasa kudzokera because asana nedate rekuti ndendadzoka nguva izvo zvatiri kunoita zvachoni tetapedza zvenguva iyi handisi kuenda kunogara kwandiri kuinda muchakuona. Ndosaka ndati ndinoda kuprefer kuti ndaveko kunzvimbo ndo vanhu pavanoona noti yeti kuti noti ndisandaveko. This is something new to you as well. Hamuzani mambozvona ndichizviita kuti ndinge ndichitora that jenya ndoda kuti ndiite tichange tiri inini mukudzei naWashington. Saka ndatoti ndiwe ndichase tange taonesana pano handi kuti that's all that. So you feel like mazitombo ukavasikana munotsvaka mabasa mudondo zviita sei wakaipa. So guys vanhu vakuita back feeling. Saka toti hapana hapana marama machii ese ane matochichochi omwe ayokwasa kuti makona anongoyapo chete makaisa aripo tione mutambo maona asati orai pamutombo davhumwana zvirodiwa akakomba aripo yakuradza pikicha imba yakanaka zvokuwanikwa kuti patazvesikontitapa jesus iyi futi gombe kwapo ndo kanaida kuona kuti pai pamasiya pakadero pazvira panogumepa ukaninge pachange pane dhoa papi ivo pakanonga paripo pari kupindwa napo pane dhoa chaipo but sei pasina kuvakwa
ava ndo zvakaitwa pafulani hamusi kuvaka pasi hatisi kuvaka pasi inozongoita dhoro kugara pasi lapo dhoro kugara pakona iyi nekona yemba 230 kugara pachi kona iyi ichimudhuri ichi nekona ye230 pane dhoo ipapa rakadii rakadai rakasilandira kudai rakateera kakusilandira zakangoita nii kudai ha irenge rakangoteera kakusilandira kudai mbo tinda kumboiona zvakumukutaurei saka zvinofanira kutangira pamusoro kwete muzasi kohora itika muti zvotanga pamusoro vese apo pachinda dhoo makapa vakawana hapana kuva mistake here pandori nekamwe katakanha tikasiye neakaisa nawashi ini zvinhu zvokutorera pamusoro ndakazvimaka ndakambokuudzai ndakazvimaka zingamboiti apo atakamanda ndapaonako ina tingi mwe munhu achandishata kuti auye ndivazhowa anofanira kuuya kudhekingi ndichataura nawo uyu mangwana kuti vazhowa vanouya kudhekingi bcause vanofanira kumesha kuchavapa pulani zvangu asi vanofanira kuuya vanozoya after mapedza kurama kuisa ese makutanga kuda kudira slab vazhowa vanofanira kuuya zoita dhekingi saka ndichataura navo apa zvobata mazuva mangani kuzopate dhekingi tipedze dhekingi titange kudira mapepa arimo tafira yakazara ndezvi pa5 days omazara munogaraji kuchidzoka pa5 days ndo pamune mapedza kufila 5 days titaura tapedza zvekufila saka munotongo saka ndee ndiri posha ndenda pamwe ndenda todzoka 5 days apa papaita apa chidesign chapa ndachiparira imba iyi yakanaka ndakutoichiva I want to copy hamuzvioniwa he nai nyama panda hamuzvioniwa yakanaka haya kuoneka yapera garaji zvapera pamitombo yazvina netombo sakapa chera zidano makazviona ndakakubhika kuti makashanda makashanda kwete vakarwa basi vakabuda kwete zvishoma even vanhu kuintaneti vakubhibwa yanza munorova smart job very smart chakanaka totaura totaura timboregi saka orit timboona kumwe kwacho kuna mavharandari umu ndo mamafunda kuti wanyase kuonawo kuti gomba riripo ina pamusoro apa kandichoita kuta toskipa 3 lines but big force chirungu zvoyapa kuta apa nitomboda fila afila inombopinda ndakuda kuti ndipedzerana vanhu vangu pasiri pakamera zvedu tichisiyirana zvatinosiyirana kuitira kuti marama anga aripo chichichi zvese ndofunga thingi mamaterials edu maequipments tiri kuti mbichana tichikura chipamba mune jenata rangu zvari sefi ndakatozvipeka mumabhokisi mumabhokisi because zvikafamba zvakanaka chiri kuda kushanda very soon chinhu ichocho zvakanaka so izvizvi ini guys nichamboenda kumeeting yekuti ndiwane basa chariwana kana raitawo kana zvarambawo zvaramba we can't force zvinhu handiti saka ndizvozvo